Atize maoko kativhure dare. Zakari. Wanzo elinya yako. Nile. Mkomana ndakamuona ane mukadzi wangu kuma8 dzekumanheru kufamba pano kuseri kwemba nyaya achitaura nyaya dzerudo. Mkomana ndopa ndikamutandanisa nechidhini akazondinzwira ndakakuwara mawanga mukadzi uyu achibva atiza pamba. After 1 week mukadzi uyu akazvara Mambo zuzwe here. Ozwamsa 8 ndezero. Shedzerese. Bakati mukomana ndakamusvikira ari pamba pangu kuma8 o'clock dzekumanheru achitaura nemukadzi wangu nyaya dzerudo achitana wetirari tesi, asi mukadzi uyu airamba nenyaya yekuti murume uyu anga asina mari. Ini ndopandakabva penge ndakahwanda pai ndakabata zvidhina zviviri pandatandanisa mukomana uyu achibhatiza. Iye akazonditema nechidhina chimwe chete achibhatiza. Ini pandateera mukadzi uyu anga atiza pamba ndopandakabva ndamubata asati asvika kumba kuvabereki vake. Ndopandakabva ndamutora mukadzi uyu pandaenda naye kumba kwaamai vangu. Ndopandakamutora ndichienda naye kumba kwaamai vangu tichibva taenda kuvabereki vomukomana uyu nokuna sadombo wangu inini. Ndakwira munyaya yangu kuna chiyangu. Mukadzi uyu haana kuuya nevabereki vake asi mukomana uyu akauya nevabereki vake. Sabu kuwe. Sabu yangu. naye yakasvika kumba yaye yakasvika zvokuba ndaita saka matauriro avadiita yachaichaiyo mukadzi ndiyayo asi ava takavabvunzudza ndokuvati no pambapa pano ndopatinotenga chii patinotenga fodya saka ndaibvunza kuti fodya muchina iyi ndoba ndadarika zvavo kubva ndanyatsoongorora kuti mabi ake kuye anga ane fungidziro yokuti anogona kuva achitanda nomukadzi wenhandata ndazepasatitisi sezvo pasinavideo ndowabata chinhu kana mubatira mumba kana kuti ibvutsi kana chii nyaya ichiite sei haina umbo hwakakwana ndopatakaisiidza isizvo mataura vachiti havana kupotsa zvavo asi ndandouya achitaura kuti uyu aitaura nomukadzi wake kuseri bomba kuma8 o'clock saka foji inotengeserwa kuseri bomba zvero vakataura inotengesa chii iwo Handizivi kuti handitengese foji Sabu simazive nyamunoiteni. mataura Inoti pamba pauyu paneswa foji. mataura yavaitaura uyu aiti ndogara ndichipatenga foji Foji karusi. vanozotaura kuti itaipp
Nzeve. Yondesa fodya. Pacific. Simuka yin sabu. Sai ni makashaya amna kuona umbo. Umbo tikaushaya. Nzeve. Ayo chama. Sabu. Matauranga abaita kuyu murumoyo bana. Akuratidza kuti matauranga aita kuti vakatongwana nozvidhina chitandisipo asi pakutaura uyu tikazomubvunza kandopa ndogara chitenga futi kanyaya yekuda Nzeve iwe shamwari. Nzeve uchisvika pamba pemurumo waidei. Waitenga fodya. Nani? Watenga fodya iwewe. Pakauya murumo uyu anga aripo here pamba? Pamba angasi. Paakasvika achikuwana uripo wakaita sei? Uyu anondwana ndiko. Wati wanga wakutenda. Panguva dzacho dzanga wanga wakutenda idzodzo. Wakaita sei? Hapana zvandakaita. Hapana zvawakaita. Akakutaudza kuti kudii? Haana kunditaudza. Bosi ndandatova Ko dombo rakazotema sei? ndakutemana naye. Zvekuti unozotemana naye. Kana naye kutaura zvokuti akatemwa ukazozvinzwa rini? ndakaenda pasabu. Ndiko ukazonzwa kuti akatemwa. Pasabhuku ukati kudii? Ndakandaitenga fodya. Andambomutema ndakana kutaura naye ndiko. Aya shama, panotengesa fodya? Anotekisho? Anotengesa Havana takisho. Pacific ingapinza takisho. Mubvunze kuti anotengesa fodya ndiani? Anotengesa fodya ndiani? Waitombotenga murumo yari. Vanhu ndatinyara rini mukati? Waita zvakanaka. Handizvo zvawataura kuti panotengeswa fodya. Toda kuti shedzi adzimai vacho vauya apa. Handiti tivabvunze kuti ivo vachakusapota here kuti pamba pavo vanotengesa fodya. Hanzi Pacific. Adzimai vako vanoona fodya. Tinosvika chete patiri. Magadia mas. Pamba penyu mnatengesa. Ini hodwa nani? Ni kumwanyana ni. Mnatengesa kwa yoga. Mangu yangasikazwe nechikondo chekuti anganisiya Remushi. Mangu angasikazwe nokuti aigara pamba. Anganisiya 6 months. Saka inino ndikesawo chifodya ndichida kuwana kumbotsvaga chikafu chokuti ndiramise vana vangu kuti angasikazwe pamba. Alright. Saka baba mwatengesera fodya. Kusoma zviri tano. Maka mwatengesera fodya nuku. Ndiri pamba pangu ipa. Wakatenga fodya? Watenga fodya wakazofamba sei? Pawakatenga fodya iyi murume wangu uyu ndopakabuda kupi kuseri kwemba ndopakadzingira ava nechidhina ndobva watiza. Urachimira iwo wati wakabva pamba povava musekusi hapani chakaitika. Mira waramba Watu wakabva zvakanaka. Akasangana nomurundi. Hamuna kutaura navo, ukabva zvakanaka. Asi wanzwa here zvataurwa namai? Aiwa, asi wazvinzwa here zvataurwa namai? Zvinofanana here nezvawakutaura? Very good. Amai vataura dzingidhana zvidhini handiti? Handiti, arikuramba kuti hapana chimwe zvidhini. Uri kuzwana here nyaya dzako dzaungoita saka toti adzimai kubva kuda panhu nekuti wachitipa umbowo. Amai, vanokwana zvikumwira. Kudyara naye? Magara wese 6 months uya akatomboa. Nayo
6 months. 6 months sipapa. Ndizvo. Ungogara ku kwete ndaingoenda ndichita 2 weeks pamwe 1 week ndichienda kutsvaga mari Mandi 6 months nga taura zvitaurwa pano ndozvikuguno wanzi waita 6 months sipo amai vakatenge ndiwoti kodya nditengesa iwo zvakazowandira kuseri kwomba wakanwanza kuti kudii inini pokutanga akatanga kuoniwa naamai vangu mukomana ari pamba pangu akatombotsundiwa naamai vangu ini kuti iyo zvauri kuita izvi mwana wangu akauya achibva kubasa achikuona uri panapa nemashure ngemuchitaura yamunowira nayo amai vangu ndo vakasvika kuti inini ndisipote kuzosvika ndamubata mukadzi ndizvozvo amai mukomana wangu utsura yangu kana muita nyaya idzi dzipedzei nyaya idzi amai makatsura here murume uyu achikuona ari pamba pemwana wedu ini ndakaenda kumba kumwana wangu iye akasibobva ndasvikira mukumba muroora wangu yanga ari pamwana kaigara nakukoma wacho saka bva ndasvika pamba pomwana wangu kuma8 ndakaona zvokumanheru ndakasvika zveshuwa ndakaona mukomana ari pamba ari pamba mukomana uyu aroora wanga wengu arumba wachibika sadzi saka hawana kundiona ndokubva wataura kuti iwewe nhasi ndiri kutoda mari zvamai mari kana pasina mari hapana nyaya pana tiro saka mukomana uyu manje haana kupindura akabhanyara inibva ndasvika pandatiko iwe turaimo uri kuitei pano pamba kumwana wangu ikuwai zvikanzi ini ndikuda kutenga foji kati foji yachirudzii oraitirai mukomati mwana wangu asvika uri pano nguva ino maita sei anzi hapana pandabvunza murooro amafias kuti mukomana yasvike nguva ino chii chiri kuitika panapa zvikanzi aiwa amai nini uyo ari kutenga foja ndikati munofanira kuti makastomu yenyu yefoja kana kutengesa foja yapei nguva yapei taimu dzekuti vatenge vachidzokera kumba nonguva inini ndopandikati inini againditise ndiende uyo abva ati inini ndakuitawo sendakuenda kati aiwa handinange muchitaura nhau dzenyu dzokuti kuda mari chichi tiite madhiri saka sara uchipedzisa nyaya dzako pedzi nyaya dzenyu papi uyo akati pachagarika iri panapa pachagarika ndikati aiwa sara inibva ndasimwa zvamubva ndopinda mubhuti ndaenda kumba ndasvika kumba hapana kutora mazuva mukomana uyo akabva auya ndofunga ndokuti 3-4 days mukomana uyo abva auya pamba pai ndobva akaona kuti mukomana uyo ari achitenga pasifiki kuma8 iko kuti kwandikomaona ari tondobva akabatwa kuno mwana wangu so manje mari yamaida maengere mai kapasina dhiri ramaida kuti rakarei pamusoro dhiri kutaura namwena wangu ndizvandisi kuzviziva vari kutondinyepera ini andakubvira ndambotaura nababa wanyaya yakadaro asi hawana here kuuya achiwana uyo ari pamba kutengi akagara aiwa wani uya bvuma ingwani ndinamaya iwe uyari ambuya vakasvika kuti iwe ete kurudziro uri kuitei pano pamba pomwana wangu uyakati kutenga foja kwemakuramba uyabvuma uyabvuma pamwe tingakupomere shamwari zvatiri kutaura ndizvero hauna kubvuma here kuti ambuya vakakuona uri pamba pedu tinotenga foja wabvuma zvinzwa here mukadzi amai mazvinzwa here saka pomere saka uyu ndiani wenyu kana padano wozimuzi maramba uyabvuma saka uyu ndiani wenyu uyu handimuzive
Komadi kuti customer yangu. Mafuta muzi tenga kuzonongokera. Maito mushaya customer yangu. Izvi zvaitika izvi. Makazoti asi maenda kwaSabo mwazokera kubera. Zvakaitika izvi inini ndikaenda kumba kwedu. Mushure mangu murume wangu angapo aindirowa nditi ibva pano. Pandaenda kumba kwabereki wangu pandagara ikoko. Saka kubva pandikaenda kumba kwabereki wangu murume wangu haana kubvira azonditera. Fikirana naye. Svikirana nanhasi. Tamude murume. Unomudi. Iniye muzi. Unomudi. Asitapindura naye, asitapindura izvo. Vakati unoda murume yawe unomudi. Ndinomuda nechikonzero chekuti ndakabereka nayo vanhu vaiti. Asi musingade kutaura chokwadi. Muchida murume wenyu. Munodemba ini. Tigani zvakanaka. Kana muchida imba yenyu budai chipa chenu taure chokwadi nokuti ndokuti murume wenyu asununguka. Mimi murume wenyu matora kwa 6 months asiri pamba hanizvi muchitengesa pazii mimi munenge muri mega hamusi mukadzi mukadzi anodei mukadzi anodei andachi apedza Ada kubvunza kuti kune mukomana wayaramba kutanga kuti zvone wauya pamba apa kwadzinga amai vabva pamba apa wapinda mumba wazoona here fodya chaitengeswa naamai. Pamukatizamai muchibuda mwamatakura pasi muchirana. Hatina kuda pakuchitisa ndikatora foji yako pandaenda nayo kumba kwabereki wangu nanhasi ndokandikugara. Makaratidza here murume kuti ona foji kakaindira yandotengesa ndikamutaridza sekuti murume wangu uyu angasingagare pamba kuti muda imba yenyu kana uchida imba yenyu kuti ibude zvakataura chokwadi murume anokumbirwa ruregere kana makatadza mukuti apa ndakatadza asi makada kuita kuchezera muri kuita hamuna kwamurudi imba yenyu inopara taurai chokwadi mama zitara mazunzo kumbira mumwe ruregere tikadzisenda kuzokera kumba handiti taurai chokwadi murume wenyu tipedze nemurume waendera budo usazozvita kuti uberekere chokwadi uyu murume wenyu tikuberekere iwe usazozvita kuti mani auzinzwa here usazozvita zei usazoita sei amai murora mumuziya pamba penyu ndo pamba penyu pake aiwa pamba penyu ndo pamba pake mazozonataura ndatiti ndizvozvo handiye murora wenyu ndoshamwari yenyu ndizvozvo kana akatotadze matadza zvawakaita zvese nyatsombudirira pachaakumbirira uregerero murume wangu pakutengesa foja kwandaita iwewe usipo usingazvisipo asikari muri kutya zvisingaiti ndikuzoona mukushivha kungotaura chokwadiga hapana chakaipa mukadzi wako kumuda here iwe handikwanisi kuti kumuda here
Dati. Nanga mapoint chamani. Chamani. Uda mkazo. Wait. Karaba. Lulu seno. Amai murora mamshu muda. Murora ndiko ndinombonge ndai boto Ati mushu muda ere umba we. Oh. Iyo mkaza usaka. Isusu tupane zvatinotarisa. Hatibana muzi kuti amamba unopasa zipa, atipasi zipecho. Ninawo kuti iwo uri mukorokosi. Unogona kupedza 6 months usiku kana 3 weeks. Mukadzi anoda murume wake padhuze. Handizvozve. Ndisi tikupusha akadzi kuti vasazviita chaizvo chaizvo. Imi munga muri makomba munoda kuzonyenga museThursday. Thursday pamunopuwa chisi chenyu munotsvaga vasikana. Pamunenge muri manidzi enyu imi maasatisfy. Uye mukadzi anosatisfy nani. Ongofira kuti mukadzi tozviri kuitika ka. Toshamba Robert Amombe muchete. Haisi musha yangu. Nokuti ndinovaka dzimba. Basa rangu harisokupasa. Usanda kubvunza ione mhosva yako iwe kuti auenda kumba kwako nenguva yainofanira kuti uende. Kunyepe. Asizve. Taura kamunyo. Basa richikorokoza harizoka kumba here. Hauna mumwe here? Anaye. Hauna mukadzi kwauri? Miraya. Hauna mukadzi kwauri? Mukadzi ndakazorora. Hauna mukadzi here Yesu unaye. Kowe. Ava ndo kungodya sadza nerepi. Panodiwa murume ngozi replace nerepi. Ndizvozve. Handizvozve nete. Izvo equation iyo yakatofa. Panodiwa murume mana chi? Murume. Inonzi don't blame the butcher when the baker bakes bread. Ndoya kuita. Ndanza chipo chagadzirirwe mubutcher. Pamba nenidi. Pamba sine. Muisire mombe yake ibodzi sekretary amusi kunotenga naka yakanaka iwe unoisa mombe yako ibodzi yaunobhadhira after 3 months 3 months chikwana mombe idiyo vyawe muno kunzwe inini handisotora nyaya yemuchete amai nokuti kana mwana unyati amukadzi achada kana kuti ndezvokwanira nondochi nokuti tinoumba dzimba pana hapana asina fambi mumba make iyi fambi yenyu nyepe kasi zvaiti zvaitona agudo atsoko havazvi zvinondozviita sei ini ndo mutongo wangu wandaisa nhasi sumuka yasikana iwo siyani kuti ngapasifi ndaitokuro chikaranga chiperere umba kwenyu ezvinonzi wabuda pachena kana wabuda mukadzi chinyenga vozoya nyange handitoda zota kuramba nerondavarangana sumuka pane vakuramba vane dare rokubudirana pachena bhozi mukadzi azopera dare chinja nemwauyo saka magara makazvironga sumuka kubhadhara muise $300 pamombe iri masema uliwe ayo simuka usaende kure usaende kure gara pasera mawishes akada kuitika manje gara pasera apa inogara uone zvakuitika saka usarwadze nedhora roda kubvisa nokuti iyo ndowafamba bhobho enda kusha usa kuti uone zvawakakonzeresa amai sebereko manenguva yakati muri munyagara mumba wako taura tizwe tipe nyaya chiu yakanyorwa nzi chii taura yamai tipe nyaya
pamusoro ndinoda kuti murume wangu andibudire pachena maererano nokuti tiza kwaita pamba. Mudira pachena kuti achikundida here? Kuti achiti kundida here kana kuti achandida maererano nokutiza kwake. Kandipazira imba andichiundida here imi makambokonzwa here nokonza chiti shamani andichiundida here tisashere ndona zashere mudzi zvaumurambira namapoinzi kakona ngoti ndikabanyika toni mara yakabata ndiyo mbaba mawaya nani waya nani alright mukadzi uyu ndakamurambira kana mali yako enda patizivara ndimurambira zvakati presingi ndikumurambira chifambi plus ndikude pamba akandinyima bonde plus atetekera zvandinoda start manje kakunyima bonde amai munomuka mundiopemukana tondowana tambirai mari vapao uchitaura zvakurambira blessing ndikukurambira ini chifambi plus wakandinyima bonde plus akutetekere zvandinoda kumbirai mai kumbirai sungogara taura zvamunotaura murume wangu akandipazira imba mudzirangeseimomo yakatsemuka akazopazira imba mushe mamanzi mabatwa nechikomba ndizvo ndizvo aiwa zvisirizo musati matorwa nechikomba achikomba ichanisozviziva aiwa musati manenedzerwa unzi uyautenga customer ine pacific chikomba chene ndizvo akakupazira before here or after chichakatanga kupazirwa imberi imba ndiyakapezera kupasa mimi ndimatopaza imba nokuti manyeba paipe makati amai havana kuuya murume akati vakauya ndosaka paendati amai ndiri kuda kukubatsirai kudzokere ndakukumbirai kunze kuti ndingopa mutongo ndakukumbirai ndinoda kukubatsirai mudzokere kumba asi zvandataura uyu akabvuma zvese zvandataurwa uyu akabvuma kuti amai avo akandibata ndiri panzvimbo akabvuma zvokuti akati mwana chidhina zvangada kuramba akazobvuma handizvozve imimi ndimaramba kuti hazvina mvera zvaitika mati zvaitika uyu akati hazvina kuitika asi mubvumirana namurumonyi tikati chikumbira regero toona kuti murumonyi zvino mabva mazorambira chatiri kuti chikomba samuda kuti tichazi ndosaka paenda tikumbire regero kuti zvinhu zvifana satichasi zvakaitika irame uyo chii uyo kumanara usana muti amire kuenda saka kana zvizva mwari ngakubatsiri muti achokwadi kana chachicho chokwadi ndichocho ava mai ava patakambotaura nyaya yakambotaurwa vachiti murume akandifutsira musha murume paati hongu vakati ndinobvuma ndine chikomba imomokaakatonyora panapa nyaya yakandikuda kuti maitora last time chumira chikomba chitei vakatoti yakanyora wakanganwa manje raiti yakadi maita basa sekretary mazoona kuti ani makabvumera me ngatinyorarei hamuna kubvumera me amai mati amai makambovhuma mati amai aiwa ndozvaitira murume wangu achipirina akandibata nechikomba ndati zvakanyorwa pasi ndizvo here last time pambangoda ndizvo here verengai futi vanapa vakati ngaandibudire pachena
murume bhati ndakamubata nechikomo amai vakati akafudza musha murume bhati hongu ndine chikomo ndamai hongu ndine chikomo nokuti murume anga asina musha akandidudzira musha wangu ndaenda kubatsirai nokuti ndiye murume wenyu akabuda ndiye amweni atindwa kubuda ya inyeperana saka ndomukana ndakupai kuti tibatanidze mhuri saka imimi manje makaramba makaomesa musoro manje azvibatsiri saka imimi musasarudze mukusadza chikomba obva murume saka inini mai ndiri mambo kai nokoti aiwa zvamada nokuti inini handinozoti muzorohwa mumba menyu kuti mambo ndakanimanikidza kuti ndiri mumba mambo ine mupababa wenyu mukuru muchitaura zvenyu ine mapapa kuti baba ndarambirwa musavanzi te baba ndarambirwa chihuri taurai chokwadi murabo wangu ndameni wanga uyo munin'ina wangu uyo munin'ina wangu panyaya yake zvekutemwa nechidhina akaona zveshuwa tiratidza mavanga zvanga zvakatemwa nechidhina baba wacho ndivani ndiva kutaurira uyu ngainaona baba avasiya vaitauriza kutaura taurai sumuka kocha kutaurisa ndatichokwadi zvishuwa kuti akatemwa nechidhina akauya achindiratidzawo mavanga ekuratidza kuti chidhina chakacheka cheka tambirai baba mari yenyu ndozvandokwanisa kufufurowo nenyaya dzavo dzekunetsana kwavaita ndaedza kudzigadzirisawo nepandinokwanisawo asi zvakazongoendawo pano sekuungano kwatakaita dzanga dziri nyaya dzei dzavainetsana hai nyaya dzemumba mukadzi wedu kusasvika pamba nenguva ndo zvimwe zvacho zvavaitofana izvozvo alright mazvita achimusakasaka chezvozvirai maita basa shamai sungavo zvine zvamakashanda mese here wakashanda mese munogovana still amuna hamuna chamukashanda mese takashanda tese zvinyore zvinogoya bami mukadzi awenyu aiwa ndamonyora pasi amai unokwira dare mugovana zvipamutemo handisida kwagowa handisida kuti ndiite preempt zvatingandidawo kuta kuti painofremu yayo patatu ndakatengesa inini ndakatengera wana wake chikafu amusisina hazina kuipa ungozotaura musiwo asita mucho hazina kuipa ani maitsvagera wana wake chikafu munongozvitaura tokazokadzorana unokwira dare musafundo nhasi swa18 sunga imeende kumba kadzi ava kumba